Bombshell Geza says, no going back on Mnangagwa removal. Sana mina mashuku obreto kopana pana Bombshell Geza. Atama mashuku achiti, aiwa, we are not going back. We are going to do whatsoever possible to remove the incumbent leader. Arioneka pangwa ile kuti is now incapacitated to lead the Zimbabwean country. Not subscribe or like on the bell icon. Tipida pana pamzipai vamudanyira chiti. O veteran Blessed Geza says there is no going back or removal of Mr. Emmerson Mnangagwa. In a statement on Wednesday night, Geza spoke of Mnangagwa's impeachment. We have to stand united. Mnangagwa is now incapacitated, and therefore there are several reasons for impeaching him. Vouchers around him are now running the country, said Geza. Thomas Kwantoka na Bombshell Geza achiti, ayo pane vanhu vane pasina moyo vane nyika vari kudescribe pasema vouchers, achiti ndo vari around mutungamiri wenyika vari kuforsa mutungamiri wenyika kuti asaine nezvimwe zvinhu zvavasiri kuziva panguva ino pamwechete nema unconstitutional firing ari kungoitiwa. Vachiti this move zviri kuitiwa izvi aua zvinyatsokuratidza kuti mutungamiri wenyika is now incapacitated, haachakwanisi kuva neessay pamusoro pezvaanenge achiita, just because pane vanhu vari kumuforsa kusaina aiwa madeals, kusaina aiwa matransitions nemaremovals nemafiring evanhu pamwechete aiwa necorruption. Vana people behind the president, they are now taking the advantage vachiita massive looting yenyika. Pari kuonekwa kunzi panapa nguva ine Bombshell Geza is now taking step forward to impeach mutungamiri wenyika just because the country is now suffering nokuda kwechitiko ichi. Udze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kuna comment section medu udze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.